but pane nyaya one imwe inogara chindinetsa inogara chitaurwa apa pachinzoni Mnangagwa akadonedza train ndo zvinhu zvanga akasungirwa kuZimbabwe chinchi. How far true is that? Aiwa. Train was not in that unit. Ukutoshamisika zichinzi vanonzi train yanga ichibva kuChavani say the first train yesabotage yakaitwa neZipra. So I let you go now. I just want to ask you one more question. Mongo ibvunza one shot one answer nokubvunza. Ndakanzwa kuti Joyce Mujuru akadonedza ndege ofuti munhingiriki muhondo nenhingiriki nepistol nepfuti. How far true is that? Kana vanobvunza chibhadhara chevanopenga chiya chinanzi Ngucheni chiri kubulawa kuti helicopter ingadonedzwa nepistol nemililita yodonedza ndege. All right, thank you. Kulendi. Bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichirwera pasi munin'ina. Bata. Ndauya. Ndakachibata kuti dzvi. Ndubvu. Ladies and gentlemen, ndadzoka ndauya nema-updates. Inini ndinenge ndatouya kunoningirikina. Inozoti manga makurarisa news. Iko zvinezvi ndakuta kuti news dzimuke. Manga makurarisa nyaya. Izvo zvinezvi ndakuda kumutsa nyaya. Haikona kudherera vanhu veZimbabwe, vanhu vanoda kunzwa nyaya. Saka kana uchingotosvika panapa, Kulen TV ndo channel yacho yenyaya yacho yekuti unonzwa dzese. Nhasi toda kumbodhiga, it's like we are now rewriting the history. Zvekuda kuswera tichiudzwa nzi ninga akarwa hondo akadai, ninga akada kudhara ikoko kato nhasi tombobata iye wamuri kuti mudhara wenyu wacho President Mnangagwa vacho timbonzwa kuti zvakafamba sei. Nhasi ndangojuma one comrade wovheta akashanda navo kubva kudhara kubva kuhondo. Idzi nyaya dzadzinzwike chero ana Shona vadziziva vachatonzwawo nyaya dzaitika kubasa kwababa vavo. Saka muri yeZimbabwe ndakuda kungokuzivisai kuti kune vese vari muSouth Africa uchida kuregistrwa company vavhurwa FNB business account. Namba dzandaisa pa screen nadzo ndedzaOwen. Usaswera uchivhairirwa kuti zvoni hauna work permit, hauna passport, hauna bank account nemunhu achikuti nekuti hauna permit. No permit, no problem. Education research yaOwen is the solution right now. Contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Vhurirwa FNB bank account yako, business account vhurirwa, registerwa company na Owen usina permit kudaro anochimhanya chinhu ichocho nekuti ndiye one munhu akachibata kuti dzvi. So nhasi regedzai timbotaura nemacomrade vakarwira nyika macomrade. Hello Elder. Kwazivai tinokutambirai pa Kulen TV. Yes. So nhasi tinoziva kuti vanhu vazhinji veZimbabwe vane zvinhu zvavakaudzwa zvavakakura vachinzudzwa nevanhu vaMnangagwa vakazodii. But nhasi ndoda kuti mumbotiudzawo nekuti mimi tikatoona mimi tinofara zvisingaiti kuti because ndimi ma-elders edu munokwanisa kuti tsanangura kuti aiwa munhu wamungutaura nezvakewo akakura akadai takazombodii tikadii akadai. So nhasi ndoda kupai mukana ndichazoita hangu ndichizobvunza bana ndisoda kunyanya kubvunza kupai mukana mutitsanangurire nezva President Mnangagwa. Okay. President Mnangagwa akaberekerwa kuZimbabwe. Okay. Nyika dzeku kasi vakazotenga ndiri prazi selukwe kuZimbabwe uko kwavari mukoma wake ndokubva vazoenda kuZambia akanogara kuZambia pakuzotanga zvematongerwo enyika kuma early 60s akaita kuZAPU akanotrainwa kuRussia akadzoka ndokuzobakwa
akadeployiwa mukati kuZimbabwe. Paakasungwa nguva iyoyo anga ari pasi peZAPU asati aenda kuZANU. Ndipo paakazonzi hatingakuningiri, hatingamuurayi nekuti munhu wekuZambia. Ndo zvimwe zvezvikonzero. Chimwe chacho ndechekuti aiwa mwana mudiki. Saka ndobva adeportiwa back to Zambia. Akasvika kuZambia, leadership yeZAPU, Jason Moyo, akati kwete hatichamugamuchire uyu nekuti atengwa nemabhunu. So ngauye kunoko auya kuzouraya maleaders. Ndofunga vanoteerera kana kuti vanoona zviri nhau dzeZimbabwe manje ndofunga patanga kwegore rino here akaibudisa stori iyoyo kutaura kuti akatengeswa nemunhu ainzi Nkiwani nemunhu ainzi Mlala, ndiwo akanyepera Nkomo. Mlala wacho airehwa ndiye ari kutaurawo. Alright. Aiwa. Kuna munhu akamutengesa. Vakuru vakazviona kuti aiwa baba vanga vachishandiswa vatotrainwa naSmith. So havachagoni kuti vauye. Ndobva zvigarira hake kuZambia. Atanga ari kushanda ndofunga akamboshanda namwana wase. Ari under legal officer wana Chinamasa. Akaenda kuuniversity. Handina umbo wokuti akapasa here kana kuti hana, but ndozoti akanga ari kuuniversity yeZimbabwe achiita law. Fast forward. Pakazo ZANU payakazodzingwa kuZambia. Ndakazvitaura kuti chikonzero sei vakadzingwa kuZambia nakaunda. Mushure vauraya musoja weZambia nemademo. Ndipo ndiyo nguva yavakaburisa mujere maleaders 1974. Ukati vanga varipo vanichakuudza kuti tine declaration yainzi 7 December Declaration of 1974. Ndopakabatanidzwa ZAPU, ZANU, Frolisi. Ese tikanochengetwa pane imwe nzvimbo yainzi kuMboroma kuMchinga province kuZambia. Ndipo vakanouraya musoja iyeye. Saka vanodzingwa kudara Mnangagwa hamo ndo kutanga kwanga changobva kufa chitepo. Zambia AU ndobva yataska Zambia kuti iite a commission of inquiry kuti chitepo akafa sei, chii chakaitika kuti azotimirwa bhomba iroro. Vakatsungwa maleaders
macommanders ezanda anosanganisira Josiah Magama Dongogara basungwa ipapo. Zambia yadzingwa 1976. So kukaita mkakano pakati frontline states. Frontline states nguwa iyoyo kwaiva Tanzania, Zambia neBotswana chete. Because Mozambique neAngola zasati dzawana rusununguko. 75 wana rusununguko ndobva vajoin havo vaita ma-members frontline states ndobva dzava 5. So takuenda kuMozambique yakuzvitonga neAngola yakuzvitonga. Takaenda 76. Mugabe pakauya abva kujere because pakafa Chitepo papasina umwe leader weZANU. Vice President weZANU vakafira mujere Leopold Dakawira. Uyu ndavanenge adzingwa ne-external forces, external wing yeZANU masoja. Munombonza vachitaura nenyaya yeMugagau declaration kana kuti Mugagau document. Ndakambonzwa. Ndiyo yakazopinza manje Mugabe asvika kuti akasangana naMnangagwa kujere. Ndobva kubvunza kuti pane mukomana anonzi Emerson ndandiri naye kujere, kune anoziva here kwaari? Vanotevedzera nyaya dzeZimbabwe muchakuyeuka kuti Mugabe akamboitaura futi nyaya iyoyo. Chokwadi, I remember, ndobva vanzi aiwa ari kuZambia zvikanzi chimutorai, ndipo pavakanotora Mnangagwa ndobva asvika abatana naMugabe. Aitiwa personal assistant waMugabe. Ndipo akatanga kushanda ndobva kwazoita Mugabe Dongogara haana kubvuma kuti Mugabe ave mutungamiriri, angasingadi. Dongogara angasingadi kuti Mnangagwa auye adzoke. Kwaita makakatanwa. Vese vana rugare kumba vanga vasingadi kuti Mnangagwa adzoke. So ndogore takazovamba yainzi Zimbabwe People's Army. Zimbabwe People's Army was now being led by a political party known as Patriotic Front. Wadzimwa ZANU, wadzimwa ZAPU, wadzimwa Frondis. So ukaendwa kuGeneva ndipo wakabudiswa Dongogara mujere naKaunda. Tichienda kuGeneva kwakaendwa iri Patriotic Front. Ndiyo zvakare yakaenda kuLondon 79 kuLancaster House yakaenda iri Patriotic Front. So Mnangagwa ndipo akaita active now
kufamba naMugabe kwese kuna Mugabe ndiko ari uchizofa vanatongogara 79. It was Mnangagwa behind that, because Tongogara akaramba kuti tinoenda kuma-election tiri Patriotic Front. Mugabe akati kwete naMnangagwa. Ndipo pakatanga futi tribalism kuZANU ikoko. So Mnangagwa ndobva anamatira mashure paMugabe. Because Mugabe angasina kutambirwa na Tongogara. Tribalism ikatanga kuti aiwa maze zuru kai. Mnangagwa ndobva anamatirana nemaze zuru. Uyu Solomon ndobva abatana naMugabe. Sikanzi uyu Tongogara mukaranga. So vanaChiwenga ndio vakazovanga vari ma-instructors kuMukagao naParents Shiri. Parents was related to Mugabe. But vese masuzuru. So ndobva vati aiwa Mugabe ngaapinde. So iyo document irororo rekunzi ndisu takamupinza, ndisu takaita ndivo. So ndobva vaeliminata makaranga vanorugare gumbo vakasungwa, vana hama dziripi vakasungwa, vakawanda vakudaro vakasungwa. So Mnangagwa iyeye. Chokwadi chiripo ndechekuti Mnangagwa akatrainwa semusoja. Icho ichokwadi. Kanzwa munhu anoramba izvozvo hamuzive. Akatrainwa kuintelligence. That is true. Chechipiri kuti akarukretiwa naSmith ichokwadi. Vese naMugabe. Kuti vanoparadza armed destructive vari kunze. That is true. Haiti perception ichokwadi. Okay. Paakabva Mnangagwa kujere kwaangari, munhu akazosara kutora nzvimbo yake ndiKembo Mohadi. Ndiye akazotanga manje kusara achitraina maSelo Scouts. Kembo Mohadi naiye akakeptwa. First time yake kupinda kufront akatrainwa naintelligence. Ndobva anodzidziswa ikoko kuda vakasangana naMnangagwa ikoko. But mboa tinawo from ZAPU intelligence nekuti he was trained to train maSelo Scouts. Vaifamba vazviti nesuwo tirana mukoma. So those are two facts about Mnangagwa. He was trained in intelligence, that's true. It is also true that he was compromised by Smith. Because there was no way Smith would have released a terrorist. Terrorism yanga atodeclare kare Terrorism Act. So yaitaura kuti munhu wese atrainwa chitororo anourayiwa. So there was no way for Mnangagwa to be pardoned. And also there was no way for Rhodesia to say Mnangagwa is a Zambian. Yet they know
they immigrated during Federation to Zambia like any other Zimbabweans who are in Zambia up to today because of the land invasion yakaitwa nevanhu vakutora vachibvisa mamisha evanhu vachivaendesa kunorthern Rhodesia, from southern Rhodesia vekunorthern Rhodesia vachivaunza kuzoshanda kumamine. This is why you find in most of our mines the major language inyanja. Alright. Ukaenda kuna Hwange, uende kuKamativhi, uende kuShabani, uende kuChegutu, Encleton, mamaini esari ikokoko rurimi runotaurwa ipapo inyanja. Vakaberekera vanonzani uyu vana Macheso nana Zakaria Manyasaranda ese ndio vaishanda kumamani nekunoko. So it was not a good excuse for Rhodesia to say Mnangagwa is a Zambian. Alright. He was only Zambian by registration, not by descent. Alright. So he grew up in Mungwa. He became a member of the UNIP at some point as youth activist. So in short, nhoroondo yake ndiyoyo. Mazita andikunzwa amwe acho andigoni kuwataura hamene kuti akawana kupi. Ndoziva kuti masikopita uketingokunda. Aya takateerera ndinonyatsonzwisisa. But pane nyaya hwani imwe inogara ichindinetsa, inogara ichitaurwa apa pachinzoni Mnangagwa akadonedza treni ndo zvinhu zvanga akasungirwa kuZimbabwe chinchi. How far true is that? Aiwa. Train was not in that unit. Ndokutoshamisika zvichinzi vanhu vanonzi train yanga ichibva kuShavani sei. The first train yesabotage yakaitwa neZipra kuMatets. And remember, it was not the intention of the armed struggle on a train. Because that is what a train inotakura vanhu vakawanda. So we're being discouraged to destroy my infrastructure akadaro. Azvinozotinetsa kana tawana kuzvitonga kuti tivavake. Alright. And varungu vanga vatochenjera kuti treni yega yaifamba kunobviswa matrok ainzi first class ndio aigara varungu. Then third makaladi, fourth Mbombera uku ndio vanhu vatema. Mbombera mtukuziya. So it was not easy kuti tirambe tichingorova chitima because daiuraya vanhu futi ndisu. So particularly in Zipra, when discouraged at all costs to do that. So it is not true kuti Mnangagwa akadonedza train. Mnangagwa was captured, yes. As a terrorist, yes. But not because akadonedza train kuShavani. Ukabvunza kune vanhu vakuru vachiripo kuleni. Vakuru kwandiri vachiriko in those areas. Ndiona vabvunza kuti pane train yakambodonedzwa nemabhomba here paroad iyoya yenhingiri Harare Bulawayo kana kuti Masvingo. Pane train yakambodonedzwa here. Ngatirege kutaura zvinhu zvekufungira because vanhu varipo. History inovakwa nevanhu nenzvimbo iyo. Uchanzwa kuti hakuna chinhu chakadaro chakamboitika. Yes, angari ku-intelligence which was sabotage as well. Dakashanda hapo ini ku-reconnaissance sabotage. You not select a target yekurova
ngoro vichirova ro ndiyo anga yacho iyoyo. So mazita yes ndiri kuwanza ona crocodile. I can't comment much. I don't know much about that thing. Nemazita ake kunzi rimwe ndiscoporiko. Handinyasowazi kuti akawana kupi mazita iwawo. Alright, nana Trabablas, hanzi Trabablas. Trabablas handiwani mazita avo iwawo handiwazi kuti akabva kupi, ndofunga kangozvipawo. Right. That is Mnangagwa. Yeah. What is his legacy? Yes. What is Mnangagwa's legacy? Because munhu wese ari pamberi pevanhu. Yeah. Ane legacy yaanosiya. Zvese zviri kuitwa izvi kuti Mnangagwa achamuita sei. Yeah. It's not because vanhu vari kumuvenga. Okay. Legacy kana zvichinzi ndiri kusiyira vana vangu kuti vafambe patsoka dzangu, ndofanira kuti dzichene. Vanoda kutevera vawane kuti vakagara pasi voona kuti baba vanga uchida kuenda uku. Ukaita sedacha ungatevera tsoka dzedacha ukaribata. Kwete. Nokuti rinojamba roenda kurojamba rodzokera kurojamba roenda, so kuti uzive kuti rafamba nepapi hazviite. So legacy chinhu chinosara uchifungwa nacho waenda iwe. Vachitora zvakanaka zvawaita iwe, vachiendera nazvo mberi, ndo inonzi legacy iyoyo. Zvino kuna Mnangagwa as a person, not as Zani, as a person, ilegacy ipi yatingatora kuti dei yanga iri nhaka toti oisira mwana wake kuti enderera mberi ndeipi? Kutoishayo hatisi kuiziva, ndosaka tatora kwamuri imi munonyatsomuziva kubva kare achiri mudiki, makakura mese makanhikirikana, ndosaka tatora kwamuri, so hatisi kutoiziva. Right. Hakuna chaungati unotora kuna Mnangagwa. Legacy ya Mnangagwa utsinye, imhondi. Hakuna paanotsika posara pasina kuteuka ropa. Ndiyo legacy ya Mnangagwa iyo. Asvika kuhondo atorwa naMugabe. Chinhu chekutanga chaakaita kucreate tribalism between Mazezuru neMakaranga neManyika. That was the first thing. Alright? Asvika kumusha 1980 ndobva create ethnism. Akaona kuti aiya tatiri nayo kuMozambique yanga ichiconcentrate kuMazezuru neMakaranga neManyika, zvino toita sei neZAPU? ZAPU iri kutungamirwa nemunhu anobva kumaTebeleland. But what he did not know is that munhu wacho ari kubva kumaTebeleland haasi muTebele. Joshua Ngo. Alright. Mkalanga. He forgot also that the vice president of ZAPU was Josa Chinamani.
ukangana kuti chairman ndiJoseph Musika. Oh. Ukanganwa kuti leadership yese yeZAPU iMazezuru Makaranga. Right. But he now wanted to plant a seed of hate. Ndovati aiwa kuti tiwine tigare tiri pano. Akangana kuti ari Mukaranga because ari kuseri kwemaZezuru. Ndovati ZAPU yachenge iri kutraina madissident. Kana ari madissident eZAPU hatisi kutaura mandevere kapa, tiri kutaura ZAPU political party yakangoita seZANU. Yes. It changes kakuti mandevere. Oh. So akunotanga kuMidlands kwaanobva iye kuuraya vanhu. Ndobvatswa kukuraundi. Aish. Kukuraundi yaitsvaga munhu wese anotaura chindevere. Aize. Kana gukuraundi ichitsvaga vanhu vechindevere, ZAPU yava ipi manje ipapo? Haucharwi neZAPU kai? Because vatungamiriri veZAPU mashona. Saka iwewe wakutsvaga vapi? How does Mnangagwa win that war? Akuti aiwa Mukaranga muZezuru manyika tiri mashona. Mandevere atipandukira, handei tinouraya mandevere. Ai kaka. Zviya zvekuMozambique zvekuti Makaranga nemaVitori nemaZezuru hazvisipo. Akuti tese tiri mashona, mandevere ari kutidherera, handei tinovauraya. Hachatauri nezvekusiyana maonero pakati peZAPU neZANU. Akunouraya mandevere. So kukuraundi payaenda kuCholocho, kuNkai, kuLupani, kuKezi, Plumtree, Gwanda, Bite Bridge, Kwekwe, yaitsvaga munhu anotaura chindevere chete. Chero muri mubhazi ukangotadza kutaura shona, ziva kuti watofira ipapo. Saka legacy yemunhu iye inotevereka iyoyo. Tevereki. Tarisa uone zvaitika manje. Tarisa kuti nhasi imi vana hamuchataudzana nenyaya iyoyo. Because nhasi mandevere kana chiona munhu anotaura shona anoziva kuti ndiye akauraya baba vangu, ndiye akauraya mai vangu, ndiye akauraya mukoma wangu. Hapasisina kuti ZAPU neZANU. Kwakunzi mashona akauraya mandevere. Kodi wewe kwauri ikoko ukaona mundevere wakutoti mai wee achandibvunza nyaya yekukuraundi. Ndinofa pano. So now they created hatred between Zimbabweans based on their ethnic grouping.
zvinokanganwa kuti Zanla yaioperata kufela Busi nekuBite Bridge. Ndiko kwayaioperata ikoko. Hakuna mazezuru, hakuna makaranga, hakuna mashona, kune mandevere nemasutu nemavhenda. Saka vanhu vese vakatorwa kuGwanda, kufela Busi, kuShavani, vachiinda kuHondo kunojoina Zanla, vana Marcos Vanda vaya. Iye zvino kana wakuuraya mandevere unovaisiya papi ivo? Vari kwako kavari kumba kwako? Ubva wasiya Mako kumba kwako womhanya waenda kufela Busi wosvika woponda mai vake wodzoka kuti mai vako ndavauraya. Wokanganwa kuti Mashonaland Central, Mashonaland yese Central and West iZipra yaioperata ikoko. Pese pana Zvimba, pana Chinhoyi, Rungwe, iZipra yaioperata ikoko. Ichioperata nevana vekuMashonaland vanobva ikoko vanga vari pati yeZipra, vakatrenwa neZipra, vakanorwa kuCholocho, vakanorwa kuPlumtree, vakanorwa kuGwanda, vakanorwa kuBinga. Saka Mashona uri kutsvaga ndeapi akapendwa nependa yakaita sei? Pakaipa. So what iso saka ndichiti nini, legacy yaMnangagwa ndeumhondi. Ndakunzwisisa manje. Saka ndichiti nini, hakuna munhu weZanu wandinoti ari nani. Hakuna kana one munhu weZanu. Vese vanorarama nekusweta kana kunwa ropa revanhu vese. So tarisa iye zvino, hatisina ukama pakati peMandevere neMashona. Chokwadi. Mashona akuramba kana chinovaka uku akusvika kuyaku ari pasi peZanu. Haachazvioni semunhu, akuzviona seZanu. Saka kana asvika ukaona mundevere, aona mundevere ikoko, anoziva kuti uyu mundevere achanditya chete, ndinomutorera chandinoda ini. Wadzvara mbeu rudzii. Yakaipa chokwadi mbeu yechinenge ichikaroro. Tarisa now, fast forward. Legacy yaMnangagwa. Iye zvino Mugabe vabvisa. Vachinobvisa Mugabe vakati restore legacy. Ndikabvunza ini. Ndikati ko restore legacy yeZanu ndeipi? Because legacy yeZanu yandinoziva ndeyekuuraya. That's true. Saka moda kurestore it. Moda kudzokera futi kuti muunze imwe background. No man. Because that's the only legacy you can say you are restoring. Mugabe abva pane ipi legacy yamati moda kuidzogorodza. And that was Chiwenga and Mtswangwa's and company. We opposed that, right? Tarisa manje legacy yacho tiyabasvitsa papi. Iye zvino Hondo irimo haisisiri yechi yaapakati pemakaranga nemazezuru. Manyika amira papi manje? Mandevere amira papi?
izvino yahondo pakati pemazezuru kuti aiwa atingadzoreri ufumi kumazezuru, vakatonga for 37 years. Saka iye zvino ndisu makaranga. Oh, yeah. That's why uchiona vakunza vanatakwire. Yeah. Because tikangoti Chiwenga ndatodzorera futi ufumi upi kumazezuru. It's not ndonzwa vanhu vasita ZANU-PF problem. Haisi ZANU-PF, it's a tribal problem within ZANU-PF. Yavakatanga 1976 kuMozambique. Kwatarisa gurupu rainzi gurupu revashandi vese aiva maVitori, ndo vakasungwa. Mugabe paakapinda pachigaro kubva kuna generali uko, uchingobva ningiri uyu anonzi uyu Tongogaro, uyu Zvinavasha, ndobva apinda muzezuru Rex Nongo, nekumapurisa Augustine Chihuri, kumagadhichere Zvimondi, mazezuru ega ega iwapo. Yeah. Mnangagwa pakubvisa Mugabe, iye zvino akuti aiwa Mugabe watonga 37 years. So inyaya yako Chiwenga yekuti iwewe takabvumirana kuti ndichaita 1 term ndokusiyirawo. Ndokusiyira sei? Iwewe ndakatora kumusha kwenyu ndikauya kunoku neniwo ndakusiyira wangu. Ndiyo nyaya iripo. Hakuna Manyika, hakuna Mndevera, hakuna Mtonga. So Chiwenga kuti takarwa hondo. Takarwa hondo tiri tese, asi ziva kuti iwe uri muzezuru ndiri mukaranga. Imi matonga 37 years, nesuwo regai titonge 37 years. That's why achita 30 up to 2030 anenge achipo. Tarisa vanhu vanogara kuti ndevanani. Ya, ndakuzviona manje. Yeah, I see. Gabagouya uti haiwa, toda kuisa transitional kuti ma-election tozotanga kuita ma-election muna 35 kana kuti 40 ndopo paita first democratic election. Mukaranga ka. Yeah. So you want to suspend everything so that makaranga varambe varipo for 37 years. Saka ndichiti inini imi vakomana vadiki, imi vakomana vadiki, rambai tsika iyoyo. Zvisai kana vachida kumbotanga vataura nyaya dzavo dzerusharurana idzi dzetribalism, mbovaregerai vachirova nawo, abvisei nebhazi ravo monopaka kunze kwerodi, motsvaga bhazi ritsva moisa pamugwagwa moenda as Zimbabweans, not as Mazezuru, not as Makaranga, not as Makalanga, not as Mandevere, not as Vasutu, but mwana wevu umtani Nhlabathi. Yeah, that's true. Ukangana nezvinhu zvese izvi. So there is no legacy yaungamira basi pano oti Mnangagwa legacy yake ndei.
yasiya Mugabe ndeipi kunze kwenharo United Nations. Yeah, it's now making sense. Yeah. There's no evolutionary legacy. Yeah. You cannot equate Joshua Nkomo na Mnangagwa na Mugabe. You can't. That's true. That's true. Joshua Nkomo created a nation of Umntwana Nhlabathi, Manawevu, sons and daughters of the soil. Yes. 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 As early as 1958. Because he said, this is Zimbabwe. Ivhu iri ndo rakagadzira munhu weZimbabwe. So ivhu reZimbabwe harina kala. Yes. Chiruri mutema ndiwe mwana wevhu reZimbabwe. Yes. Out of the national executive yeZAPO had 25 members. Yava kuti Politburo kuzana. 5 were coming from Matabeleland. 20 were coming from Mashonaland. So pane tribalism ibaba. No. It's Zipra. But I train at Tirugu Daiva nevana kumkwantare kurungwe ku centenary mrewa vese vanga vari kuzipra. This is why uchiona ma senior commanders vana Ningiri ava, vana Ambrose Mtiniri, vana Ningiri, vana Elliot Masengu, vana ES Vanda Varelio, vana Rodwell. There's a van vanova kuMashonaland, but they were hating Zipra forces because it was a Zipra for the people of Zimbabwe, for the sons and daughters of the soil, not a tribal army. Yeah. Not a tribal army. Yeah. Yes, it's making sense. Yeah. So this is why ndakati kwauri iwe chandinokudira unoti pasine ZANU-PF. Yeah. It doesn't mean that I'm not recognizing effort ya Geza, effort ya Nyoka Mabunu. I'm not. It doesn't mean that. Yeah. But I'm simply saying that we can't. And personally, I can't help them to restore ZANU. Yeah. To fuel ZANU. I can't help them to do that. Yeah. I need ZANU-PF out of power. Yeah. Topinza vanhu vachatungamirira vanhu veZimbabwe vasingatarise kuti uyu anotaura chirudzii. Yes. No leadership yatinoda. Yeah, that's true. Yeah. Can you imagine iwe uri South Africa iwe? Yes. Mandebele ese ku South Africa. Mazulu ka? Yes, that's true. Bonotaura neMazulu. Maxhosa ka? Bekumbembesi baya. Bonotaura nawo. Kuti atichada kuona chinhu chinonzi mushona pano ndiwo vakatiurayawo. Muchanzwa sei? Yeah, panenge pakaipa, yeah, panenge pakutorwadza. Wapaona? So we don't want to create a society that is self-hating, self-destructive. Yeah. We don't want that kind of a society. We need a society that recognizes humanity. Yeah. A society that says we are people as one.
Barrister Yezwi. The war in ZANU-PF is no longer a political war. Yeah. They are even now creating what they call Munhu Mutapa. You ask them, kuti ko Munhu Mutapa wacho amuri kutaura anotaura chirudzi. Because they are also, Mnangagwa is failing, he is afraid. Kuti mambo chai mukaranga mukalango wePlampton mukalango wekumasvingo chaminuka isvikiro remazezuru mbuya nehanda sekuru kagubi mazezuru. So akarecognize ivavo saka akutodzorera upfumi kumazezuru iye makaranga oruza akuti Mwene Mutapa ndiye anga ari pano kupi. Tarise, tell us where exactly was Munhu Mutapa. Yeah. Aitaura chirudzi mutiudze zinza rake kuti nderiri. They can't. Because he wants to now believe kuti Munhu Mutapa chikaranga. Zvechiri chikaranga ndechedu tichati utungamiri wekunoku ndewe makaranga. Saka toita mambo nekuti tine masvingo those Zimbabwe ruins. Ndisu takavagadzira semakaranga. Kupi muri papi makamira papi. Kopaitonga mambo Mzilikazi asati auya akawana kunani mambo akambosangana naMwene Mutapa wacho here iye. Yeah. So you want to bring a distorted history simply to consolidate themselves. Yeah. He started to erecta the statue yambuya nehanda paningeri padhuze nepa Jameson Hotel. Yeah, can you imagine? Akaona kuti hazvishandi, saka beta nditi kuna Mwene Mutapa wemakaranga. Chiwenga ari kutiko iwewe tichirwa hondo takarwira Zimbabwe hatina kurwira marudzi. Hatina iye Chiwenga wacho futi wokangano kuti paanga achidaro nguva iyoyo anga katsigira Mugabe nekuti muzezuru wekwavo. Ndekwakusina nhongo nguva iyoyo kusina nhongo nana Chiwengawe. Mugabe asina kuita mutungamiri weZANU. Vanga vamuramba. Uona zvavaka kuura Chitepo because manyika haafaniri kutungamirira. So dei takatongwa nemakaranga. Amina kuti zvaizopera pikupi because Chitepo naNdavanenge vese vaibva kuManicaland. Yes, that's true. Yeah, that's true. Yeah, so today's program was about Mnangagwa. I'm saying, Mnangagwa hana legacy yamunoti ngatimbomupai tione kana kuti tichaona kana kuti kana abva pane chachita nhonga kwaari. All the programs dzari kuita nhasi iprograms aMugabe. Hana chake chaakati ndakachitanga command agriculture ndeyanga. Mugwagwa weBite Bridge Victoria Masvingo ndewaMugabe. Yeah, that's true.
that Parliament. Parliament ndiyamgabe. Yeah, that's true. Mbuzi interchange ndiyamgabe. So iye yake ndeipi? Yeah. Pakaipa. Yeah, anozongobudikira kunde yake. Toti iye Chiwenga wacho. Yeah. Angari general iye zvino ndi vice president. Yes. Ane ma-ministries yaanotungamirira and ndiye anotungamirira ma-ministries e-development. Chii chaita? Wakambonzwa kuti Chiwenga aenda kupi? Chii chanoita? Hapana. So zvino mukatsiva Mnangagwa naChiwenga munenge maitei? Hapana. Ndipo panozotanga kushanda? Hapana. So that's the part of Mnangagwa. Ndiwo zvinhu zvamunofanira kumuziva nazvo kuti Mnangagwa hakuna kwaasingakwanisi kupinda because hakuna paanopinda nenegotiation. Kungava mukadzi haanegotiate anotora. Yeah. Auxiliary atanga ari kuCIO. Yeah, I hate that. Yes, achishandira kuoffice kwake. Ndobva mutora. Ash. Haisi Mhandara, haana kumutorera Mhandara. Oh. Right? Yeah. Then Jongwa uyu ningiri Godfrey Majongaru. Iye zvino ndikuona hanzi auxiliary kurwara ari kuzvimba. BP Mnangagwa iye zvino akuburikira kuti ndine mukadzi uyu anonzi aninga musikana akaanakwa akaenda kunhamonakwa akakagumbatira. Ndofunga kuti auxiliary anorega kurwara kufunga ma-scratches anayo mavanga ese anawo achirwira Mnangagwa oburikira kufamba nemumwe mukadzi. Ndi president wenyika iye. Yeah, panenge pakaipa. Yeah. The president wenyika anodaro. Nekuti uyu mukadzi waita vana naye vaviri saka wakutofamba naye publicly. Mabodyguard ako omunyara sei? Vanomuita sei? Vanomutarisa sei? Ko iye mukadzi wako kana achiona uri panhamo wauya neumwe mukadzi vanhu vanoti kudini? Yeah. Achirambe kuti aite vakadzi vaviri. Yeah. But ngaite zvinorukudzo populous tunes. Enzi chekanyaya. So ndo zviri kurwarisa hausi poison. Yeah. Ndoguma nekuti ningiri nguva yaMnangagwa yeningi yekugwanda yepoison. Yeah. Inema. I'm on the phone. Inema no poison. Oh. Because ndangiri poison. I see. What happened? Umusoyo oyo. Wabuni. Indandiripo. Superman 10 was the Minister of Information that time. Akasvika kugwanda. Mugabe akauya achizovhura IT kugwanda. Mnangagwa anga asati asvika. Paakasvika Mnangagwa Mugabe atopedza inspection. Akuda kubuda.
The only thing I heard ndezvekuti vice president varipo vapinda vanenge vari kurutsa here. So hakuna munhu akazviisa mupfungwa. Tora mota tikamhanya tikaenda kuground. But I know Mugabe sangana nevanhu. Tichibva ipapo tasvika pastadium. Convoy yaMugabe ndobva asvika. Lakini musiwo ndakwira kumusoro ikoko kunonzi Whitechapel. Ndakudzika ndikasangana naMnangagwa basi. Ndandichitaura naChombo. Kwazana naChombo. Ndakuti rega ndidzike basi. Ndobva ndasangana naye pamasteps achikwira achienda kuWhitechapel. Podium well. Tikatotaudzana. Awaited uri kubva kumatoswa kuti atasvika mudhara atasvika vice. Neno ndichidzika. Kusati kwambopera even 1 minute. Tikangoona vanhu vakumhanya kuti chizwa vice president vatotakurwa. Vakauya nehelicopter uyu Sekeramai. Vakana kumbovhunduka. Kana kumbotaura nezvazvo. Helicopter yaye 30 minutes Mnangagwa aruhanza ruurutsa. Atoendeswa kuThornhill. Haiwa haana kuenda kuThornhill atova kuSouth Africa. Haizve vakomana chiko. What came first was auya Sekeramai mundege. Sekeramai anga ane masamusa anga ari mupaper bag. Ndobva apa Mnangagwa ndiye amwise saka ndiwo amurwanisa. Right. Hakuna kana one moment baakadya ice cream kuGwanda. Handisi kutaura zvinhu zvekuripotwa nemanewspaper. Handisi kutaura zvinhu zvakabuda muTV. Ndikutaura zvinhu zvandandiripo inini wacho. Finish. Haikona zvekuzorongedzerwa neumwe kuti kotanzwa achiti fanika zvandiri kukutaurira iwe uri kuwana second hand information from me. Yes. But I'm talking about what I was there and not very far. Achikwira masteps ndichibva kutaura naChombo. Ndisati ndasvika pasi ndodaidzwa naMuhati. Minister of Home Affairs. Tikaenda ndikasvika ndikagara. Mupoko atosvika kudhara. The other vice president. Ari kumusoro apo. Ndikutaura apo. Ndichiburuka Mnangagwa tikakwazisana. Achikwira achinogara ikoko kumusoro kwavo. Ini ndisati ndambogara pasi. Ndiona kwakuti vakumhanya mabodyguard akumhanya everywhere. Vakutora Mnangagwa akunoiswa kundege. Akunzi akajavigiri poison. In their minds. That's a lie. Yeah. That is a lie. Ndabvuma. Ndabvuma yo. Zvakaoma. All right. Anyway, that's my last input about Mnangagwa. Yeah. Thank you so much, Elder. But before I let you go now, I just want to ask you one more question. Mongo ibvunza one short, one answer noko ibvunza. Ndakanzwa kuti Joyce Mujuru akadonedza ndege ofuti munhingirikini muhondo nenhingirikini nepistol nepfuti. How far true is that?
kana vanobvunza chibhadhara chevanopenga chiya chinanzi ngucheni chiri kubulawa kuti helicopter ingadonhedzwa nepistol nemililita yodonhedza ndege. All right, thank you. All right, I will call you next time. For today, we are okay today. Thank you. Yeah. All right, bye-bye. Zimbabwe ini zvangu adabo zvanasika I rest my case. Ndudze mu comment section zvamu